Ehe, tinokwazisa zvekare pachirongwa muparidzano kuti tichikonzera nyaya yekuti vanhu vabve paatari dzen'anga navamwe. Takagumisira pachitsauko episode 7 pazvitsauko zverima. Nyaya yerima ndiyo yatakapedzisira kutaura nayo pasi pedingindira redu rekuti vanhu vabve kuatari dzen'anga navarungu. Chinhu chakakosha chaizvo kuti kana vanhu tichirayirwa tinzwe. Pakukura kwenyu savashona makambonzwa zvichinzi Panorayirwa vana vavamwe iwe nherera teerera. Kana usina baba nhasi, kana usina mai, kana usina Mwari, kana usina Kristu, teerera nhasi uno patinenge tichirayira vamwe nekuti zvinhu izvi hazvisi kuti tiri kukupatsanurai vanotenda nevasingatende kana tichiti vanotenda ndichitaura senzwi riri common zvichireva kuti munhu wose unoenda kukereke unoendawo kuchechi navanhu vasingazive gonhi raro kana kuti vasingaende zvavo nokusada kwavo kana kungozvinzwira nungo Asi nherera dziri pakawanda kwose kumativi ose iwawa. Zvikanzi nherera ndiye munhu asina baba kana amai. Kazhinji nherera kana tichitaura chiShona chacho munhu asina baba. Imi mungati vanhu vasina vabereki. Kwete, munhu asina baba inherera. Vazhinji venyu makazvarwa muri nherera. Muna ana mai asi ani madzibaba enyu hamuazi. Muri nhererawo. Nokuti kurayira kwababa ndokunotungamirira mhuri. Makomborero anouya kuburikidza nababa achienda muvana anobva kuna mama. Ndizvo zvazvingori. Musati ndikuitira favor varume kwete. Ndingotaura mamiriro azvakaita. Nekuti kana muchiti ndikuitira favor, ko sei vaJudha vakatanga nekupiwa Bhaibheri risati apiwa? Hamuone kuti pane favor here? Ko sei varungu vakatanga kuziva Bhaibheri risati taudzwa? Hamuone kuti pane favor here? Ko sei Bhaibheri rakazopedzisira nekuvatema? Ratombopfuura nekuAsia kwese. Hapana favor here ipapo? Saka ndiri kuti handisi kuda favor. Ndiri kungotaura zvinhu zvazviri. Nekuti mimba muri kuona favor. Mwari ari kuona nyasha. Pakuti fungai kuti Bhaibheri rakambopfuura nekwese kwose uku tisati rasvika kwatiri. Muri kuzvinzwa? Tichiita zvatinoda nekusaziva kwedu. Zvichingonzi aya mapenzi aya asi akadaro anzwirei tsitsi mapenzi. Asi vaitongwa chaizvo chaivo ndivo vakanga vakabata Bhaibheri mumaoko avo. Kunzi munoziva mutemo waMwari ka? Makaparidzirwa nezvaJesu. Ah, isu taisingatongwe isu. Taingoiswa muzuu chete tovharirwa tokirwa mabvunza ah zvavanenge vaita ndizvozvo. Takaona vachiitawo neumwari ah topembera. Kana tikaona vasingaitawo neumwari ndizvozvo. NdiMwari nengirozi dzake vanenge vachiona vari kudenga. Asi nyangwe takadaro tisati tawana Bhaibheri mumaoko edu taitongotongwa. Nekuti hatina kutongwa nekuti Bhaibheri rakanga rakaprintwa kwete. Taitongwa nekuti shoko rakanga rakasvika kuvanhu vatema here? Ko rakatadza sei kupfuurira kuenda kune madzibaba edu iro rakanga tobhenge rasvika kuvanhu vatema? Ndo matongerwo atinoitwa. Saka iwe usingade kuenda kuchechi zvako uri nherera nekuti haudi baba wakaramba baba baba havana kukuramba iwe iwe unongozviitira nungo zvekereke uri nherera nungo dzako dzinokupa unherera nemiwo munoti vanotenda muri mukati mekereke muchiitira nungo kuteerera izwi ramwari muri nhereravo nekuti hamusi kubatira pazvinhu zvamwari makaita sevanhu vaya vanonzi mabastards nekuti anokwanisa kunge ana baba anenge achinzi kuite baba vake but haasina basa naye nekuti anenge achiti haiwa hauziwe chaiwo. Murume wamai vangu. Handina kubva pauri iwe. Kana kumuteerera anenge achitozvidzana, achitoita competition nababa vake varipo ipaya. Kwete kuti ana baba vacho vanenge vakanaka, handisi kureva izvozvo. Asi ndiri kungoti ari kuona baba vari pavase vasiri baba vake. Nyange vachimutengera bhutsu dzechikoro neuniform nekumisira chikafu pamberi pake. Nekuti amai vacho ndozvavakatoenda vachitondotsvaga ikoko. Paanongoyambuka chete kuti apedza chikoro akukwanisa kuzvisendera anenge akutuka chi baba vaya vaya. Muri kuzviona manje ka imi vatendi pandiri kukuisai kana musingabatire pamurayiro yaMwari neshoko rake. Naizvozvo pakurayira kwedu tinorayira imi mose, hatirayire munhu mumwe chete, hatirayire rudzi rumwe chete, tinorayira vose. Makanzwa ndichiti vashona, ndiri kutaura vanhu vanotaura Shona. Hazvinei nekuti unobva kuFrance kana kuJapan kana kupi, kana uchitongotaura Shona ndiwo munhu wandiri kuti muShona. Of course tinokwanisa kuzozvidzamisa zvedu kuti vashona shona chaizvo, asi kazhinji ndinotaura munhu anenge akaunzwa kuva maumbrella yevashona, nekuti Bhaibheri ndo zvarinotaura. Handizvo zvarinotaura here? Mozisi paanopa murayiro wePasika kuti ndiani ungadya Pasika, zvikanzi wakadzingiswa ungadya Pasika, mutorwa ari pakati penyu. Zvikanzi muitirei zvimwe chete sezvamunoitire chihama dzenyu, vanhu verudzi rwenyu. Naizvozvo hatione munhu wekuJapan kana achitaura Shona kuti haazi muShona, hatione munhu wekuFrance kana achitaura Shona semunhu asiri muShona. Tinongomuitira zvinhu zvimwe chetezvo, uyezve achatongwa nomurayiro mumwe chetewo. Zvikanzi nherera teererai panorayirwa vana vavamwe. Nyangwe ndichitaura ndiri mukati mekereke, ndiri kubvuma kuti mukereke medu mune nhererawo anonzi mabastards, anoita kunge vasina madzibaba, vanhu vanoramba Mwari, vanonyengera kuti vana Mwari ivo vachimuramba nekusaita zvaanoda. Tinokurayirai nhasi padingindira redu rekuti ibvai, ibvai paatari dzen'anga navaroyi. Chinhu chimwe chete, isu tinongotaura senharirire, tinopuhwa mutoro senharirire, nekuti nharirire basa rayo nderekuudza vanhu kuti munondo wakuda kusvika. Kana takasakuudzai kuti munondo wakuda kusvika, isu ndisu tinofa neropa renyu riri pamaoko edu. Kwete kuti tambotora kana katsono kokubaya mbichana kuti titore ropa sezvinoita varoyi zviya. Sezvinoita vanotemera nyora vaya. Kwete. Asi kuti Mwari ndozvaakatotaura kuti ropa ravo rino upenyu hwavo ndorava pamaoko edu. Tatorwa kunge zvinonzi tauraya nokuti hatina kutaura panguva yakafanira. Kanzi asi munhu anonzwa nharire ichitaura akaregedza kuita zvinhu zvake zvakaipa, nyangwe achikanga achiita zvakaipa nguva yose, wakararama neshoko raMwari uchaponeswa. Zvikanzwa uya anozviti haiwa ndakaponeswa, ndinotenda, ndiri zviga zvekereke ini. Zvikanzi zvino akatanga kuita chakaipa, akatambanudzira maoko ake kuatari dziya dzen'anga nevaroyi. Zvikanzi ropa rake richava pamusoro pake, uyezve achafa nezvivi zvake. Tiri kutaura kuna Ezekieri. NdiEzekieri ani? Hameno kana ari Ezekieri 20 here? Tiri kutarira kuponeswa kwenyu. Kuti Mwari wakanaka. Kana takaitwa senharirire, takaitwa savaprofita vaMwari vanotaura chinhu chisati chaitika, nekuti nharirire inoona munondo uchiuya, nyangwe munondo akapfuurira anenge atoita basa rake kuti ataura kuti kune munondo uri kuuya. Kana wakananga kwamai Judhi wakasapfuura nepamba pamai Pasca, Iye haangotaura kuti kwamai Judha, anongotaura kuti namai Pascal kune munondo uri kuuya, mufanire makagadzirira. Kanzi Mwari akanaka, anoita kuti shoko ravaprofita rake riuye pakuitika. Naizvozvo musafunga kuti zvinhu zvose zvatinenge tichitaura kuti ah zvichaitika, hazvingaitike. Tiri kutaura panyaya yehuroyi hwenyu hwamunodzidzisa vana vachiri vadika kuti huroyi hwapindiridza kuti hongu takati isusu tinoda kuti matraditional healers apo asi vakauya vakavanza katundu kehuroyi tingaende kuhospitari kuti tinobaiwa kuti tirware here kuti madhokta awanzwe asi ndizvo zviri kuita matraditional healers vari kunyatsoziva kuti ndianani vari kuita zvinhu izvi vari kupa zvinhu zveuroyi zviri kuurayisa ana pango izvi vari kuzviziva asi havadi kufumurana pachavo uyezve havadi kuti vanhu vakadaro vadzurwe panyika vabviswe zinata yakatakura katundu kekuda kuuraya vana vezimbabwe yakatakura katundu kehuroyi. Huroyi haungawande kana kuti zinata yako. Vanhu havangaite zvinhu zvinokatyamadza zvinotyisa kudai nokuti zinata yako. Vanhu vezinata havangaite kunge maoil baron eku nana America uku nekunana Middle East. Havangaite kunge mawar baron ekunana America uku nekunana Middle East vanoita mari nezvinhu zvinouraya. Kana pasina hondo havaite mari, vanotochemera kuti dai hondo yatanga. Takadhipisa, takaita operation pfuma wakaiwana kupi kune n'anga yose iripo dzimwe dzavari kuisa kunana malawi navaprofita vedu futi pariko vaprofita vari kupota vachibara vanhu mari yavo vachiendesa kunana malawi vachiendesa kunana zambia uko vachiendesa kwese kwese kunana south africa kwavanga vanze pfuma yavo handingati ini ndinouya ndokupa chirwere ndobva ndati ndokurapa zvakare hmm? Saka pane kacoordination kakuwirirana karipo pakati pa vari kuita zvinhu izvi nevari kunyengedzera kuti varape. Toda kuti uhipi hubviswe panyika nekuti hunonyangadza nyika. Nyika handi yedu iyi. Nyika tinodzipuhwa naMwari, takadzisvibisa isu tinodzurwa panyika. Ndogara ndichitaura kuti vakuru vedu havana kumboti uroyi chivanhu. Varoyi vaitodzingwa mumatunhu kana nemunyika musi. Kuita kwekunana Marawi uku kwavaichengeta varoyi hakuziko kwataiita muZimbabwe. Tanga tine masvikiro asi uroyi hwakanga husingadikanwe. Ko hwazotekeshera sei nhasi uno? Hwakutosvika kuti kana muchienda kunoviga munhu wenyu kumakuva uku, tuvana tunenge twakamira pasaidi tuchibvunza kuti muchadya here, tuchikubvunzai kuti madii kuti tatange tadya tozongokupai aya mabhonzo mozoviga zvino mabhonzo, tichitokunyombai chuti manje tikasamudya uyu achadyiwa newamusingazive. Handizvo zvakuitika here? Takambokutaurai kuti isai mabreak, dzokerai kumashure. Imi vakuru vacho, vakuru venyika makazviignora, makazviramba muchingoti zvitekeshere. Mwari anoonazve zvinhu izvi zvinopesera zvadya nemi muri kuita kuti zvitekeshere. Kana achiti vakuru venyika handisi kutaura ana Mnangagwa chete nana Chiwenga kwete, ndikutaura nemi nyangwe vakuru vemachechi, makurukota, maparliamentarians, vakuru vemapati makuru akaita semapati ana Monzora nana CCC netumwe tumapati twose tunenge tuchiita ha tinenge tiri mui muPoland. Naiyo Zanu PF navakuru varimo navari pazvigaro namakurukota chaiwo maminista namachief kunyanyanyanya kuti vari kutarisa zvavo kusaidi ndovari kutoenda vachinotora zvimwe zvinhu zvinonyangadza namasabhuku vachiisa mumadziva zvinhu zvakanga zvisingawanikwe kare mukati menyika yedu zvinhu zvamuri kutamba nazvo izvi munoziva rinonzi rima here rima rinokusvikirai kana rima ravapo panyika zvese zvekufunga kuti tichaita mari nerima zvinokudyai izvozvo izvo muchazoona kuti murima hamuna kuita mari hamuna kugara zvakanaka topaumba kutaura nguva dzose hakuna unotidavira hakuna unotinzwa asi mwari wakatendeka oita kuti mashoko avanhu vake vaprofita aitike nyange makazviramba zvatovopo zviri kutongoitika muchafira muzvivi zvenyu musafunga kuti imi pamaizvipromota izvi nokuti zviri kutoonekwa sepromotion ka iri kuitwa nemima vatungamiri uchazongoti wafa haiwa mwari ndiregerera hakuna zvakadaro izvo gadzirisai nyika nguva ichiripo nokuti muchazoisirwa munamato nguva yapera muchazoda kuisa munamato nguva yapera haitombosvika kana munzeve dzamwa hakuna ngirozi inotambira munamato iwowo munenge muchingozvitaurira pauchenyu tendeukai pamabasa enyu akaipa tendeukai muponeswe mubvise zvakaipa zvepanyika tinoda kuti rima risumuke kubva panyika chiedza chiuye hatidi kuti vanhu varambe vagare vari murima imi muchifarira rima riripo muchiti chero tichidya nokumwa rima ranyanya Unonzwa muprofita Jeremiah achitaura zvimwe zvinhu. Hanzi ni Jehovha makarurama kana ndichikakavara nemi. Kunyange zvakadaro ndinoda kutaurirana nemi pamusoro pokururamisa kwenyu. Nzira yavakaipa ino mufaro neiko? Vanoita nokunyengera, vanogarireiko vose vano rugare? Imi makavasima zvirokwazvo, midzi yavo yakabata. Vanokura zvirokwazvo, vanobereka zvibereko. Imi muri pedyo nemiromo yavo, asi muri kure nemwoyo yavo. Asi imi Jehovha munondiziva, munondiona, munoidza mwoyo wangu kuti wakadini kwamuri. Muvakweve samakwai anondobayiwa, muvagadzirire zuva rokubayiwa. Nyika ichachema nemiriwo yenyika yose ichasvava kusvikira riniko. Mhuka neshiri zvinopedzwa nokuda kwezvakaipa zvavageremo, nokuti vakati, Haangaoni kuguma kwedu. Kana uchinge wakamhanya navanofamba namakumbo ukaneta, ungagona seiko kuvivana namabhiza? Kana uchinge wakagara zvakanaka panyika yorugare, ungaita seiko pamatenhere eJorodhani? Nokuti naidzo hama dzako navaimba yababa vako vakaita nokunyengera kwauri, naivo vakadanidzira kwauri, usavatenda, kunyange vachitaura mashoko akanaka newe. Ndanga chiverenga zvangu pana Jeremiah 12 mungaipedzisa yose kusvikira ku7 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 17 kufara kwenyu kwenhema kuri koko kunopera dzokai pazvinhu zvakanaka zvamwari mukabatana munokwanisa kuramba zvinhu izvi munokwanisa kudzosera nyaya kuzinati chinonetsa kuti mose makaromba ka n'anga dzava pamusoro penyu n'anga dzinokubvunzai kuti iwe hauna kuuya kumba kwangu uchitsvaga chakati here makutya kunyadziswa zvikanzi hauna kuuya kumba kwangu uchida kutsvaga kuroya nhingikiri hauna kuuraya nhingikiri kana maona izvi zvaitika sudurukai pazvigaro vatsvene vapinda asi zviri nani kuti mutorane nen'anga dzenyu mudziwisire pasi pamwe chete ne musatisiira n'anga dzenyu dziripo. Kana murimi makadzidana, dziudze kuti dzapfurikidza mwero. Mudzidzosere kwadzakabva. Mune murayiro wenyika, mune hondo dzenyika, muna mapurisa, mune zvose. Hakuna chamungatadze kuita. Musangopota muchirova vana vasina mhaka chete. Gadzirisai nyika kuti ramangwana ravana venyu ringe rakajeka. Musafunga kuti munotiza ka muchinogara kune dzimwe nyika, kuti ivava vari kugara kunze kwenyika vakabuda nefuma yeZimbabwe vakaenda nayo kunze kwenyika vakagara zvakanaka, nekuti chinoodza chichauya, chinoruma chichauya muri ikoko, muchapinda panguva yakaoma. Zviri nani kuti mutodzosera zvenyu twamuri kudya itoto, mutidzosere pakare, muripe zvamakaba, mufe zvenyu muri marombe. Zviri nani. Hapana chinonyadza kuita rombe mazuva ano. Wakatarisa nyika yose kubva kumusoro kusvikira kuzasi, kubva kwakachena chando kuNorth Pole kusvikira kuSouth Pole. Muchangowana kuzere nemarombe akatowandisisa. Kuti nekuti dzimwe nguva imi hamuzvione, asi dzimwe nguva hurombe hunoonekwa nyangwe pane vane mari yakawanda vanogara zvakanaka. Unonyatsoona kuti uyu munhu irombe. Rombe rekutoshaiwa mari ritori nani pane hurombe humwe hwamunenge muchiita so. Nehubenzi hwenyu hwamunenge muchiita hwekuba mari muchipfuura zvenyu negoridhe pamabhodha muchitengesa musingabhadhare mataxes, risingarekodwe kunzi rabudiswa munyika, nyika ichienda kumawere. Hapana hurombe hunopfuura ipapo, hapana hubenzi hunopfuura ipapo. Ko nenguva yakafanira zvichabuda pachena. NdiMwari anoita kuti shoko ravaprofita vake riuye pakuitika. Tendeukai mude Mwari, mutye Mwari, muchengetedze murayiro yake iyo atinogara tichitaura mazuva ose kuti ndiye Mwari woga unokubvisa pana Satani, hakuna mumwe. Zvikanzi usanamate zvifananidzo, usapedza nguva navaroyi nen'anga, usapedza nguva nokuromba namazango, nekuti Mwari ane godo, godo rake richabuda. Zvikanzi yeresai zita raMwari, zita raJehovha Mwari wenyu, mutore mhiko dzenyu muna Mwari, rive zita resimba. Ngwarirai masabata ake, muachengetedze, muve nerunyararo. Yedzai kuva nerunyararo pazuva rimwe chete. Yedzai kuita zvakanaka nezvakarurama pazuva rimwe chete rakadai, kubva pakutanga kwaro kusvikira pakupera kwaro. Kudzai baba namai, ibvai paunherera, muterere kana vana vavamwe vachirayirwa. Ibvai pakuponda, ibvai pakuuraya. Ropa harikwanise kushambidzwa nen'anga kubva pamaoko enyu. Musaita upombwe, wazara watekeshera. Madzimai akarasa mwero akutopembedza upombwe. Zvikanzi musabe, haiko kuba, zvatova muropa yenyu, iDNA yenyu chaicho, zvakatonyorwa. Zvikanzi musapupurirane nhema, mubve pakuchiva kwenyu nokuchochora kwenyu. Naiwawo ndoti tichasangana zvakare pane chirongwa chinoteera. Mwari ngaakuropafadzai, akukomborerei, akuchengetedzei kusvika tichisangana zvakare. Ndini wenyu muparidzi anoti sarai zvakanaka.